nyaya yako haisi kutanga kai ndakambouya anzi ndatenda idamarira paponi pona bwana anzi pawakauya nyaya yako yakasarira papi yakasara pakuti ndakanina sekuru chipuwa mushonga nhasi wogeza worara pano wozofuma upuwa umwe mangwana wonogeza kumba mazuva 14-15 ndokuda pano ndokudzoka kwandaita nyaya wakapirwa mushonga yachiita nyaya ndakapirwa mushonga nyaya yekuti zvoni ndairota murume wangu achirara neni akashaika nemazamu angu aizvimba wairota munhu adafa achirara nemazamu anga azvimba mazamu angu anga azvimba kudai saka wadapasiwa mukaka mazamu yakaita sei wakazopuhwa mukaka iwewe wakazopuhwa mushonga nasitateguru mazamu ako akazoita sei sekuru handidi kunyepa pandakapuwa mushonga nasekuru tazvo ndichienda kumba kutanga pandakatorara pano handina chandakarota ndichienda kumba ndakangogeza tonga 2 days kwakutotanga kuna mazamu aya kudzika kusvika izvozvo mazamu angu akaserera sekuru kuserera kutoitawo mazamu emunhu chaiyo kwete zvaanga akaita akaserera handina kana dambudziko kana kurota kwandichaita handisisina sekuru komurume aive achichita bonde naye akafa chiri kuitika kana hapana chichaitika sekuru amen ungatiudze ndiwe mararamiro ayamboita kare nekubva ukata mushonga nyaya yako iyi inosirisa ungataura wega zva hanzi chipupura kubva wapuhwa rubatsiro nasekuru kusvika pari zvinozvi nyaya yako iwoyo inosiririsa chitsanangura nozvaimboitika kare nozvakiitika pari zvino kuti zvamira sei zvaitika kare sandauya pano kupuhwa mushonga ndakanga ndakutozeza sekuru kuti zuva rakangonyura ndotozeza kuti vakomana handirari murume uya wotouya wotorara neni kwete zvekuti kurota ba ndakambotanga ndifunga kuti kurota sekuru kasi ndaizonzwa nyama dzangu idzi dzaita kunge dzabaiwa nehunye kutinzwa kuti munyama dzangu ndototesa ndabva ndatoziva zvinhu zvirudi zviri kutoitika hakusi kurota uku pandakangouya pano kupuhwa mushonga nasekuru ende ndakatonzwa kureruka kukuradza kuti ndamunhu ndakaita kunge ndine chinhu chabva pandiri ndabva ndatosara ndatova munhu kutoratidza kuti ndatova munhu aright ndatova munhu sekuru ndokutenga nyaya haisi nyaya idakura nyaya yekuti murume ndakadabata mushonga wote uyu achishandisa kuti mukadzi wake apa sikagadzira zvapera munhu akutaura vaa senangona chakutaura ini sekuru ndakutongokutendayo nekuti amai ava ndo vakandifonera vakanditi ndodambudziko randinaro murume akashaya asi anodzoka ndakambotanga ndichiti kurota sekutsanangaura kwavakuita vakazoona kuti aya zvinhu zvandiri kuita izvi kuitika pachokwadi ndokuti ora tichimira ndikutsvagirei sekuru vanoita sei vanokubatsirai chinangwa dai sei ndakatirega ndikutsvagirei nini sekuru vanokubatsirai ndezvekuti sekuru pane vamwe vanhu vaya vanoti hanzi aya madhirama handiti mazvona saka ndakati inini munhu anouya kwandiri haachandiudza sekuru vaada kuti vamubatsire inini ndinokutsvagira sekuru vanda sei vanokubatsira kuitira kuti kana watumwa nasekuru tasvo kuti fonera silai wozoya kuno kundokubatsira indobva ndakubvisa ikoko ndokuisa chi kune vamwe ndozvandakaita kunani vafona vakati ndiri kuziyambe kuwedza ndizvo kuwedza ndakati awo munokwanisa kuuya kunoko here imba muchiri muchiuya kunoku regai ndikutsvagire sekuru vanokubatsirai ndo pandakazoya sekuru chibva ndakukumbirai mukati aiwa ngawe muzukuru titese ndimubatsire chituviro yangu sekuru inini yazadzikisa kuti aiwa sekuru apa una kunyara handina kunyara ndawatsvagira musekuru manga asina kupora aiti handaitoziva kuti vamwe zvinoitika sekuru ndinotozviziva inini apa ndaitira ivo vanenge vachibatsirwa nekuti vanenge vaine pfungwa dzavo nevanhu vanoona vaya nevamwe vasati vanyatsoziva zvakamira sei ende sekuru tanda kuita kune vanhu vese vanenge vaya kwandiri vachiti vane matambudziko akasiyana siyana ukatongoya kwandiri uchiti ndine dambudziko rakati ndiendese kwasekuru tazvo ndobva ndatodzokera kumashure nekuti unozoti aiwa akandiendesa ikoko pane zvanga zvakarongwa aiwa hatidaro saka sekuru ndoda kutendai nekugadzira muzukuru nekumubatsira zvakare pachena mahara makabviswa here mari ndaenda aiwa handina kubviswa mari nasekuru handina kana senda randakabvisa vakomana vanopa mushonga havana kuti tipei $10 handina kana akatombonditi tipei kana sendi zvaro sekuru handitika panapa mairara handiti ndairara ndaipuhwa chikafu zvese ndiri panapa handitika
chikumbiro changu ndechekuti kune vamwe vanenge vaine matambudziko akaita saiwaya mochivaratidza kukuuya kuzobatsirwa. Ina handisiri n'anga. N'anga ndisekuru tasvo. Mune mazuva ndakabatsirwa namukoma handisirini. Munongoti aiwa endai kwasekuru adresi makuiziva madirections ndakakupai takatosangana panapa. Handitika aiwa ndoda kutenda sekuru imimi ko mubvunzo wangu wechipiri nhasi kose muchifamba mega. Musi wekutanga ndakakubvunzai. Nhasi musi wechipiri muri mega zvakare. Muri munayo. Muri ndinayo sekuru. Kasi nyaya ingachita ndifambe ndega. Pekutanga pakatanga kurwadza mazamu angu. Vana vangu vakati tonga mama maichachi cancer. Saka nini kurota kwandaita nekusiya mumwe wataura kuti nini ndichadzorwa nehama dzangu mufa musazopuse chi. Ndakati ndakatanga kuudza vana vanoti mama matanga. Saka rega ndingozviendera ndega kuplazi ndakatya kuti vana ndozonzi uri kufurira vana muri kufurirana nevana. Rega ndingonozvimirira sezvo ndine chi ndine urwere. Aiwa tinotenda ndakati pamwe mudai mauya kane vana vapupuro vakagara parutivi vakatotiwo hatingaite zvekuganhira kana tichinge tadedzwa kwasekuru toda kutonopupurawo nekuti tisvikewo kwasekuru. Ko vada kudedzwa zvakaita sekuimapora unoya nawo uzopa testimony yako zvakotaona zvakanaka avoda toende panzo chapa kupinga mushonga nashiri pamushonga usampolish uya wakubaya munyengo ndipase zvinhu chaita zvizvonyama dzake. Then after 14 days uzoyana vana vako mumotaura wamafambiro awaimboidiona vana vako mashure. Aiwa tinotenda totenda sekuru. Anasina rimwe shoko sera aiwa inini ndina akawanda nemuzukuru wangu. Tinotenda. So inyaya yekuti tinopa mushonga nguva time yekuti mushonga ishande. Saka takamuverengera 14 days kuti ambondoshandisa azotoka. Mushonga inofanira kupiwa time kana nguva kuti iite ishande. Ipapo sekuru dai nyaya topatsana kuti nekuti vamwe vazukuru venyu vanobva vandifonera vachiti ndakabva ikoko ndane 3 days hazvisi pana kana ndichange. Mumwe anobva atoti zvaita wese zvino inini mhinduro ndinenge ndisina sekuru. Mishonga ngaipiwe time. Mishonga inoshanda kupinda muropa mutsinga kunyaradza zviradzo kuita sei. Saka mishonga inopiwa ngaipiwe nguva dambudziko rako rinopera. Saka ukashandisa une doubting Thomas unopedza n'anga dzese kumhanya waenda hakuna chaunotakura. Ndinotenda sekuru. Ndezvenyika ndezvevana. Aiyo ndoda ngotenda sekuru ndichikurudzirawo vamwe kuti ndikurudzirawo mhuri yeZimbabwe. Kune vamwe vari kusangana nematambudziko andasangana nawo vofunga kuti zvona hazviko zviriko ende vanhu vasambonyeperwe kwese uku. Panapa ndayambuka handidi kunyepa ndapora. Ndinotenda sekuru chokwadi ndirikutenda sekuru ndirikutenda ndibatsirewo kutenda sekuru tasvo. Munodza vazukuru vasekuru tasvo kuwedzawo. Aiwa ndinovaudza. Handitika. Aiwa tinotenda. Uendomira pamushonga. Ndinotenda sekuru. Sekuru Matare ari kuvhara rini? Matare. Handisati ndane zuva rekuvhara. Okay. Asi igaroziva kuti November inoita sei.